shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanifane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubaranitsane watakatajanuka. Ndofunga vazhinji vanoti nhau ine chekuita nevanhu vaviri haipindirwe zvichiratudzira kuti aiwa kana dziri nhau dzerudo hapana advice yaungapa vanhu vanodanana vakainzwa. Nhasi unoti siyanai, mangwana woona zvakare vandundurudzana vari vaviri, asi chinozongoipa ndechekunge vabereki vapindira pakati pevana zvichida chokwadi wanano inoputsika. Asi nhau yandinayo pano inyaya inosuvisa, inorwadza, yekuti ukainzwa unonzwa mumwoyo uchiti chokwadi Mwari ndiye anoziva. Ndofunga mukoma vandigere nawo pano, mukoma Ashford vachashanyira kuno kunzvimbo yeMidlands paHwawa Medium Prison. Vati aiwa imbouyaiwo ndikutsananguriraiwo maitikiro akaita nhau yandiri kupika pano ine chekuita nekunzi ndakabata chibharo girlfriend yangu. Saka tati aiwa mukoma Ashford, regai nditaure nemi ndinyatsonzwisisa kuti ko sei muri kunzi makabata chibharo munhu wamaifambidzana naye anova pachirungu vakomana vemazuva ano vanobva vati ndiyo soulmate yenyu. Regai ndinzwe kubva kuna mukoma Ashford kuti zvakanyatsofamba sei zuva iri. Mukoma Ashford makadi tivo makadiwo hamusi kutauridzana asi maita sei apa makabata bhaibheri munozoparidza sei manje zwiriri pasi kuparidza ndoko atinotoita inhauti ndambe ndakambobatwa neflu. flu yacho iriko kunotonhora kakumidlands kotonhora tenda kana sikune zuva rakati bhenengeni tava naro kazuva dai chokwadi. mushande kupi mukoma Ashford? kwachirumanzo Gold Cross kwakosha. Ndipapi chaipo chaipo apa mukabva mukati toti chaka muwani woti muwani uchingobva pamuwani wakutoti mukombe primary secondary school ikapa mukombe ipapo pati Gold Cross pati tiri pakati nepakati peGold Cross nemukombe, saka ndo pachikoro patakadzidza ipapo. unomwedza pfubva primary kusvika secondary? Tenda Mwari. Saka makore mane makore mangani? 47 years. 47 years. Totenda Mwari. Kuchengetwa kauko makuda kupinda muzvishi inenge yakunzi gumi nemashi, inenge yakunzi makumi mashanu, inenge yakunzi 15. makore handizogona hangu asi kutaurai aiwa ndinodonongodza kuzoti makore mashanu nechakati anogona kundinetsa iwayo. Otherwise parisei panapa paHwawa? Pari right. Unyatsogara zvakanaka here? Haya hapana problem. Tinotenda mukoma. Nazwa mati vanzwadzi regai ndikudzewo zvakaitika kwandiri. Ndikati aiwa regai ndinonzwa kuna mukoma Ashford kuti ko zvakafamba sei kuti titi nhasi uno masungirwa repi yegirlfriend yenyu, zvakafamba sei mukoma Ashford? Mafambiro azvakaita kubva takadanana na 2019 akanditizira tikagara tese vakazouya vakamutora 2020 vakabva naye kumba kwavo. Saka ivo vakabva vauya kumba vachida kuti titaurirane tiwisane kuti nyaya nhasi dzakamira sei. Saka ivo vakabva so far pane nhau yavataura because inini ndakavaudza kuti mukadzi wangu ndiri kumuda, sezvo mimi muchiti henyu makatora mwana wenyu, matora mwana wenyu ni mukadzi mai wangu ndomuda. Saka ivo vakabva no isusu rikatangiradi tanoungana semhuri tozouya tikachikupa mudzimai wako topa mudzimai wako. Saka ivo havana kuzoita saizvozvo, vakabva vazonomhan'ara nyaya iyi kumapurisa 2021. Vamhan'ara nyaya kumapurisa iyi, inini ndobva ndatanga kutsoka nemapurisa, mapurisa akabva andibata
ndobvata nyaya yako uri kuiziva here ndata handisi kuiziva nyaya ina ndeyei tanzi iwo runzi wakabata mwana chibharo wanhingi ndata inini munhu uyu handakurepana handamurepa asi munhu uyu neni tinodi todanana ndikazama kutsanangura saizvozvo asi havana kuzvihwisisa sematsananguriro andakaita kubva ndichiuya chero kukoti ndichizotongwa havana mbozvizama kudambozvihwisisa kuti ndo nhau yakaitika saka abva kangoramba vakandisungirira pamhosva iyo ndobva ndakatongwa ndikandazouya pano pawawa ndikabva pano pawawa 2022 ndinda Bulawayo ndagara Bulawayo ndikazodzoka 2025 iyeyo nanhasi ndichiri pano. Nhau iripo ndekuti ivo vandakakanganisirawo pakukanganisira kwandakavaitira ndinokumbira kuti ivo vandinzwisisewo vadzorewo mwoyo wavo vandiburitsewo mukati menzvimbo ino nekuti kurarama kwakadai kwakaoma kurarama vari mukati menzvimbo inei. Kubva zvandauya pano handina kana ambowana chinonzi visitor nanhasi ndichiri kungotrawo ndizambe ndogonawo napo ndiwanewo kora wachawo wane sipo yokuwacha ndichitawo zvokurukawo zvigubhu ndichibatsirana nawo navamwe ndichingoitawo zvandichingoitawo zvichingodzidza zvakasiyana siyana tiri muno mukati menzvimbo inei. Saka ipapo ndinoti kune vane ukama hwangu vauyewo mukati menzvimbo ino ndizotaura nawo kana pane vandakakanganisira mukati merudzi rwangu ndiuye ndizotaurawo nawo pano mukati menzvimbo ino sezvo ndiri mukati meusungwa ndichitraya kufonesa phone number dzavo dzisiri kupinda. Saka ndinoti ivo vauyewo mukati menzvimbo ino ndizovaonawo ndizotaurawo navo mararamo neupenyu hwangu ndiri mukati menzvimbo ino yousungwa. Ndinokudzosai kumashure mukoma Ashford ndazomutsanangura muchiti musikana uyu taifambidzana angari andaeji here mwana? Angane 21 years. Baba mune makati? 46. Chakaita kuti vabereki vasaapprove wanhano yemuchii? Ivo zvakaita kuti vasaapprove inini ndasinganamati ndaimwa doro saka ndasingamwa doro kudaro ivo vakabva vatai nhau iripo ndekuti iwewe uri muchidhakwa sauri chidhakwa kuti iwo utore mwana wedu hazvidi hazviite. Ndikati aiwa inini panhau iyi inini handakuramba kuroora kana kubvisa pfuma yamunoda ina handakuramba imi munotaura zvamudi zvamunoda zviri pamwoyo penyu. Saka ivo havana kukwanisa kuzvitaura izvoti tihwisisane panyaya yachona iyoyo vachabva vandisungisa kusvika ndiri pano nhasi ndiri mukati meusungwa. Saka inini ndinovakumbirawo regero kuti ivo vanzorewo mwoyo wavo sevabereki vakabereka vandiberekera mudzimai iyeyu neniwo futi vanenge vakandibereka ndivabereki vangu. Saka mwana akakanganisa anoregerekwa pakukanganisa kwaanenge akaita. Saka ndinokumbira kuti ivo vandiregererewo kusvika pandiri pano nhasi vadzorewo mwoyo wavo kana vachikwanisa kundiburitsawo mukati menzvimbo ino vandiburitsewo mukati menzvimbo ino nenzira mune dzakanaka. Sezvo iniwo ndirakuteerawo shoko raMwari handichabvi ndakarisiya futi saka ndazoparadzana nyama nemweya zviri pamwe chete ndichinamata iye shoko raMwari ndo kutaura kwangu. Handei mukoma Ashford vabereki varamba kuti aiwa iwe uri chidhakwa shamwari mwana wedu isusu vaenda uchechi kupi? Kwamarange. Kwamarange isusu unonyatsoziva chitendero chokwamarange tinogerwa musoro tinoenda kuchechi kana pari pakuti vana vedu kwamarange ndo vana vedu vekuti tinoti aiwa isusu mwana wedu kana achinge asvika zera iye ndo paanororo iwo aiwa iwo imboita zvebhawa plus vaitarisa chii vamakore enyu here chainyetso chakuti vati iwe aiwa inye chechi chete here kana kuti pane zvimwe? Ivo nokuona kwangu inini kusora kwavo ivo kwavakaita vakasora kuti inini handisi munhu anoenda kuchechi ndo masorero avakaitawo. Ndakaitarisisa nyaya iyi ndikainanzirira ndikaona kuti ivo havasi kundibvumira kuti nditorane nomwana wavo sezvo ndisiri kunamata nokuti ivo vaitaura kuti mwana wedu anowanikwa nomunhu anonamata. Mambobvira maroora? Nipapo ndakazisa ndarimborora. Handei mukoma Ashford ndida kunzwa kuti makazosungwa sei? Mataura mukati takavakangoti tichamboenda nemudzimai wedu tombonogara pasi semhuri tichazodzoka tokupa mudzimai wako kana tichazotaura nemi tokupai mudzimai wenyu. Makazotakurwa sei kuti muzosvike kuno kuwawa kubva kwaChirumhanzi uko? Makauya sei kubva kwaChirumhanzi?
Ni mauriro andakaita kubva uko ina kuti ndakandasungwa. Makasungwa sei? Masungwa ndakaitiwa mapurisa akauya akandibata ndiri pamashopu ndatobva ku10. Saka vakasvika vakabva ndibata vandisunga. Ndikabva ndabvunza kuti ko imimi mudundisunga mundisungirei? Sanza iwo nemhosva wakaita repa mwana wakwaningi. Saka iwo pana paisa chati achakusii iwo takutenda newe kuchachofisi. Ndata akana zvakadaro hapana chakadi chakaipa. Asi inini neupenyu hwangu hwandikurarama ndichiitawo mabinda kwangu nditsvakawo mari ndiri panze. Hongu zvinopera zvokuti ndikapindawo mujeri ndinongodzoka handifiriko kujeri. Saka ivo vabvati hai munongotaura nachi mberi kukoti, vachauya kukoti mobva mataurirana kukoti mohwisana. Kana matidzawo kuhwisana ameno sezvakumirawo sei ndobva ndatouya ndikabva ndatongwa. Ndakazotongwa 2022. Ndibva ndazobva paninda kukami. Ndaenda kukami ndikanogara kubva 2022 kusvika 2025 ndiri kukami. Ndibva ndazodzoka pano 25 yeyo. Saka nanhasi ndichiri kungomhanya naro jeri. Asi ndinotiwo kune vandakatadzirawo vabereki vese vanova veukama vemudzimai wandachidana naye, ndinoti ndinokumbirawo regerero kwamuri vadzorewo mwoyo wavo. Saka vaberekiwo vanova vakabereka kusanganisira neni, ndinoti ivo vadzorewo mwoyo wavo sezvo vakatakura iri nhumbu kusvika ndikure zvabva ndiri pano nhasi. Ndinoti ivo ngavandiregererewo mukutadza kwandakaita. Mapinda mukoti zuva rekunotongwa Nkomashoti, makasangana here nemusikana uyu kana kuti nemhuri yekumusikana uyu vachipo chapupo hwavo marepero amakaita mwana uyu? Iye mukoti handakusangana naye. Chandakasangana nacho ivo vabereki vacho ndo vandakanemira navo mukoti. Ini ndichabva ndabvunza kata ko imimi mauya muno mukoti ko iye ari kupi? Sanza iye haakwanisi kuti akuzokwanisa kuzomira mukati medare. Ndataiwozve ini handachandikakwanisa kutaura nemi zvoda iye aripo tichipindurana, ndichimubvunza iye achindipindura, iye achindibvunzawo tichipindurana. Saka imimi manje apa zvamauya mukoti saka kurava kuti inini zvatovhara ndakazototi panze paina ipapo panchatobudi. Imi maramba makanditsikirira kuti ndisabuda mukati meusungwa. Saka iye pachezvake musi we3 ndo pandakazoonesa nemamajistrate nanaMPP vachabva vanofona ozi phone number dzake ndandinadzo. Ndibva ndamufonera achabva vamufonera ndobva vazoya kukoti ndibva ndazomira naye. Asi ivo manje pavakazouya naye kukoti vakabva vamubvundusira kuti iwewe kwaona kangoburitsa munhu muusungwa iwewe wotoziva kuti pako patokuperera. Vabereki vake vaitaura izvozvo. Saka iye manje akabva ahlawo ndobva atondisungirirawo panyaya ati handiye akandibata tisina kumubata saizvozvo isi taiwirirana. Ndo maitikiro akaita nyaya iyi. Saka paaitaura mabatiro amakamuita pamberi pechaunga aiti makamubata sei uye makanga muri kupi pamaibata chibharo? Iye pandakasvika vhozini pamba pavo ndaigara ndichisvikapo paaigara iye. Saka ndichabva ndati ndichibva kumashopu ndobva andifonera ndobva ati svika musvike kuno. Saka ndichabva ndabva mashopu ndobva ndapfuura nepamba paya pakatovadzo kuma2 masikati. Ndandosvika nepamba paya ndichinosvika ndobva ndapuwa pokugara ndobva ndagara ndati ndokumbirawo mvura yekumwa. Ozi musi wanayo kwaitopisa ndobva ndapuwa mvura yekumwa. Ndipedza kumwa mvura ndobva ndamudzosera kapu ndobva adzokera nayo mukicheni. Adzokera nayo mukicheni ndobva asvika pamba ndobva agara pandandi padhuze neni. Agara padhuze neni saka akazoona ndinegere naye munun'una wacho anova wanotevera iye ndobva ndiye akanoudza vabereki sezvo kumasuro kwayo akambotaura vachiti siyana nemwana wedu. Saka isusu apa takamba tichingowirirana hatina mboganhura kusawirirana iye neni. Saka munun'una anobva anoudza vabereki vacho kuti no sisi nhengi taona vaina munhu uya nhengi so. Saka iye akabva anotaura vabereki ndobva vatanga vanditsvaka. Vanditsvaka vakabva ndiwana ndiri pamba ndakatozvigarira pamba
akabva asvika ndovandataura navo asi uchiri kuita nharo here kuramba idana nemwana wedu ndati aiwa inini hadzingava nharo vaviri kana vawirirana wechitatu manje kuti azoda kuzoputsa wanano inoida kuitika hongu imuda kuputsa wanano inoida kuitika apa inhaya kuti hongu imamusida kuti ndiitore mwana wenyu asi zvisinei hazvo pamwana wenyu inini chero even ndikabuda mukati menzvimbo inei handichadzokeri kumasure ndakukondinya mberi nelife yangu ndichiita basa bata wangu wemaoko ndiripo panze ndichitsvakawo mari yangu nekutiwo kana ndine zvandinichikwanisa kuti ndibatsirikane nazvo ndichiitawo zvakangosiyana-siyana mabhindauko akasiyana-siyana ndichitsvakawo mari yangu kana ndinoona pane vane vachida kuitikawo zvavanenge vada kuitikwawo ndovanokudi kwedzerawo zvimari ndichiinda mberi neupenyu ndichiti ndipapo pandindawanza kuti ndikwanise kuita zvakasiyana-siyana. Saka iye mwana akapupura here kuti musi uyu watanga takagara tichimwa idu mvura pamba hapana chakaitika, asi zverepi zvakazobatwa sei? Akaenda kuchipatara here? Nekuti kana pataurwa nyaya dzerepi, angava mwana mudiki, ingava chembere, angava gogo, vangava mai, panotonoitwa matesti kuti tione kuti, nekuti repi pane pasina kuwirirana panotoonekwa unzaiwa uyu mwana akakuwadzwa kana kuti akakanganisika. Pakanoitwa matesti here akazomira sechapupu futi pamusoro pemashoko iyi. Iye akanotestiwa. Asi atestiwa zvanza apa pane kutestwa kwaitiwa hapana zvakaitiwa mwana uyu. Saka nhau iripo ndekuti ivo vabereki ndo vakabva vangonditsikirira panhau iyoyo svika nditongwe ndichingogara ndiri pano pajeri. Hapana kunzi akabatwa paupenyu hwake, hana kana kubatwa because ivo paupenyu hwangu inini vaitiwa kundifungira kuti inini ndiri munhu ari pachirongwa. Saka vakabva vaona kuti uyu munhu uyu atouraya mwana wedu, ndobva vandisungisa kudaro. Ndo samuchona ndichiripika jeri ndiri pano ndiri pausungwa. Saka Majesty wakazopa sei mutongo iwo mapepa ari kutsanangura kuti mwana hana kubatiwa? Majesty handizivi kuti ipapo chii chakazoitika, nokuti sezvo ini ndikuri kutangawo kusungwa kusvika pandiri pano pajeri ndisarambopika jeri ndokutotanga toripika jeri rangu. Saka ivo handizivi kuti vakazvifambisawo sei Majesty kuti vazonditonga vazondibata nemhosva kusvika ndichiripika kudai. Handizivi kuti vakazvifambisa sei because newangu ini taiwirirana. Asi mamusina mbobvira marara iri nemwana? Ipapo ndandisina. Handei makamira mukabhokisi kai Majesty tivatayo zvataura mwana ndozvatakuteedzera kana zvirizvo sekutaura kwavakaita sezvo ndanzomuchite handina kuzoziva kuti vakatonga sei, nekuda kwokuti mapepa aitaridza kuti mwana hana kubatwa akanga aripo, uchapupu hwemwana hwakanga uripo. Ndinoda kunzwa kubva kwamuri makamira mubhokisi muya makatongerwa makore mangani? Ndakatongwa 17 years. Pa17 ndikabviswa 2 ndikadzika ne15. Asati abviswa manzi Archford uripo wakamira ipapo ndakutongera 17 years. Havasati vataura zvokubvisa, makanzwa sei? Ndakarwadziwa. Ndakarwadziwa kudaro ndikati mambo wanganditonga mutongo wakadai so ndirive mukati meusungwa ndisinawo zvandakakwanisa kuti ndiite, pasina chandakaita pamunhu uyu. Ivo vakabva vanditongera izvozvo kuti ivo takuchikutonga mhosva tiwe mhosva ndiyo yawakaita. Asi mapepa kuna dhokota ndozvaitaura kuti hapana munhu mwana hana zvakaitiwa. Saka mapepa aya ndobva ndambozama kumira nawo mapepa aya ndati munomu mambo hongu imi manditonga. Mapepa aya abva kuna akabva kuna dhokota aya haana kutaura kuti mwana uyu hanomborarwa naye, asi mimi manditonga henyu hazvina hapana chakaipa. Sekunditonga kwamaita ndichangonorova chigoyo chamandipa ichochi. Saka vachabva vazonditi ndibva ndati kwavari ndibva ndakumbira kuti mambo ndachikumbira kuti sezvo ndiri muchindimandibata nemhosva, inini ndakuchikumbirawo kuti ide mandirerutsirawo semwana wenyu. Mwana wenyu kana akatadza, mwana anongorangwa, arangwa orasigwawo nyaya oendawo panze. Kana kuti mwana kana akatora chinhu chaasina kupiwa, mwana anorangwa neshamu. Sezvo ndiri mwana wenyu ndemandirangawo
pandinokwanisa kuti ndichovhe ndipedze nguva ichiripo. Ndobva vakazondibvisira 2 ndobva ndadzika ne15. Ndadzika ne15 years ndikauya pano ndikabvisika 5 nejeri ndobva ndasara ne10 dry 10 years. Nanhasi ndichiri kudzimai pa 10 years ndarova 4 point ndasara ne6 ndo dzandasara nadzo kuti ndiwane ndichinopedza jeri. Saka muupenyu hwangu sezvo zvakandiomera kudai kuti ndiwanewo kuti ndibatsirikane ndiri pano pajeri, idzingava hama dzangu ndinokumbirawo kuti vandirangarirewo vauyewo kuzondionawo ndiri pano sezvo ndakadai ndakungoita kungenherera ini ndine vabereki hama dzangu dziripo ndichizama kufonesa foni dzana hadzisi kupinda. Ndiri kutoshaya kuti ko ndinorarama sei, asi iye Mwari ndiye ari kundichengeta nesimba rake sezvo ndiri pano ndichiripika jeri, ndiri pano pajeri. Handinacho kuti ndikwanise kubatsirikana kuti nditore sipo yekuwacha chaiyo, ndinenge ndatoita mubato wemaoko ndiri pano pajeri. Ndo zvinhu zvandiri kubatikana nazvo ndiri pano ndichiwanawo sipo yekuwacha nekugeza nezvakasiyana siyana nemafuta ekuzora. Ndazwa muchiti makamboenda kuKami mukauya pano, vakaziviswa here vabereki nanagogo nanasekuru kuti ayo mwana atransfer akunoku? Kuti tivazivise foni nhamba dzana vakanimbondibetsera nepavanogona napo. Foni nhamba dzana hadzese hadzisi kupinda, hapana pairi kupinda foni nhamba. Saka ndikutoshaya kuti inini ndingawane kubatsirikana sei kuti ivo ndizoonanawo navo pano vabereki vangu vauye kuzondionawo pano sezvo vasina kumbozviziva kuti ini ndakasungwa ndiri muusungwa ndichingorarama saizvizvi ndiri murima, ivo vabereki vangu vari murima havasi kuziva kuti ini ndiri papi ndiri mukati meusungwa kudai. Saka chinhu chandinokumbira ndechekuti ivo vaumbouyawo pano vauye kuzondionawo. Saka pamakasungwa muri kumashops makava mangotakurwa zvitongopera, hapana akatozomboziva kuti maendeswa kupi? Hapana akaziva sezvo ndosaka muchiona ndiri pano kudai, so hapana akaziva kuti ndiri pano ndasungwa kusvika pandiri nhasi uno. Ndosaka ndichingoripika jeri ndichika ndakadai ndichitendawo iye Mwari ndiye anondichengeta kusvika ndiri pandiri pano nhasi. Neupenyu hwandiri kurarama ndichirarama senherera ndiri mukati meusungwa, riabhu ichindibetsera ichindidzodzora nekufunga kwandinenge ndinako mupfungwa dzangu kuti zvakangofanana, hapana chisiri rufu kana upenyu, zvose zvanga zvangofanana. Saka ndinotenda mashefu angu andinogara navo vanondidzora pafungwa nendangariro, ivava veriabhu vanondibetserawo kuti muzukuru kufunga uku kwauri kuita uku dewarega, watenda Mwari. Ndo varindipa simba rokuti ndirarame ndichinamata Mwari ndiri mukati meusungwa kuitira pandinozobudawo panze ndikwanise kuparidzirawo vamwe vane vari panze nezveuraramo neupenyu, tiri upenyu hwakamira sei, kuitirawo ramangwana vazivewo mafambiro negwara kufamba naro mukati meupenyu, kuti chinhu chinonzi mhosva hachiitwe. Ndo zvandinazvo mukati meupenyu hwangu neraramo yangu yandinayo. Saka ndinoti ivo vandinzwisisewo pane zvinhu zvandenge ndakaita ndakatadza kuti mwana wavo ndakakanganisa. Saka ngavakumbira kuti vandiregererewo inini ndava munhu ava kunamata, ndasiya mabasa akaipa, ndakufamba neiro shoko raMwari nesimba raMwari ndichirarama ndiri mukati meusungwa. Ndinoti ivo pavari vadzorewo mwoyo wavo vauyewo mukati menzvimbo ino ndizotaurawo navo ndichikumbira neruregerero sezvo ndakavatadzira ndirivatadzira paupenyu. Saka ndinokumbira kuti ivo vauyewo mukati menzvimbo ino ndizotaurawo navo tinzwisisane. Kana tanzwisisana, kana vachindikururawo mukati meusungwa vondikururawo nedzimwe nzira dzinobatika dzinova neupenyu mukati ramangwana, vachiziva kuti ivo vana vakatadza vanokanganisa vavanodzigwa tsitsi. Ndo zvinhu zvandiri kukumbira mukati mavo, mukati peupenyu hwavo nepamwe chete mukati meupenyu hwangu ini, sezvo ndakasiyawo mukati memhuri yangu. Mhuri yangu haina munhu anokwanisa kuti airiritire, inini ndiri mukati meusungwa. Saka ndinokumbira kuti vabereki vangu pavanozouyawo mukati menzvimbo ino vachiuyawo nemhuri yangu izoionawo, ivo titaurirane kana pane zvinenge zvichidiwa. Kana ndakavakanganisira, ivo vaonzwewo utsitsi sezvo ndiri mwana wavo,
hongu ndiri mwana ndinotadza, ndinokanganisa, ndinokumbira uregerero kune ukama nevandakatadzirawo ndigone kuva mukati menzvimbo ino. Ndinokumbira kuti vandinzwisisewo ndibude mukati menzvimbo ino ndichiteverawo shoko raMwari. Ndateverawo shoko raMwari, iye Mwari ndianoita kuti ndirarame ndiri mukati menzvimbo ino. Ndiye anondichengeta pandinoswera nepandinorara, ndo vanenge vaineni. Chikafu chatinodya pano ndiwo vanoziva kuti chabva kupi. Iwe ndiwo vanoziva pane upenyu hwangu neramangwana rangu kuti ndichasvika papi neupenyu hwangu. Ndichiendera mberi neupenyu chirarama saizvozvi. Ndinoti ivo Mwari ngavandinzwire ngoni, vanditungamirire pane zvese. Tese mutiri mukati menzvimbo ino takari mukati meusungwa, vanzwewo tsitsi, vatinzwire kuchema kwatinodai kunoita tigere mukati mevajere sevasungwa. Ndipo pandinapowo ndivo vatinzwirewo tsitsi, vatitungamirire tigone kufamba muchaedza, tichitevera shoko ravo, tichitevera tsoka dzavo mukati meupenyu. Ndinokumbira kuti ivo Mwari vagone kundizarurirawo njira yekumabvazuva, ndifambe nayo kusvika tazoparadzana nyama nemweya zviri pamwe chete nekuda kwesimba raMwari. Ndichiti ipapo ndinenge ndataura nezvese zvandenge ndichinochemera mukati meupenyu, ndichikumbira kusanganisira kwamurimi mauya mukati menzvimbo ino kuti tigone kutaura tese. Ndinokuisaiwo mukati memaoko aMwari kuti imimi rambai mune rudo rwakadai. Ndimi muchakwanisa nzira, kuziva nzira yokuti inini ndichazikamwa kuti ndiri mukati meusungwa, ndiri mukati menzvimbo ino. Ndimi maita chido chokuuya mukati menzvimbo ino, matumwa senhume mukati menzvimbo ino naiye Kristu. Ndinoti imimi rambai makashinga, musarasa tariro, nokuti musava kuti kundikana mukati meupenyu. Rambai makashingirira pane mabasa ese amuri kudai kubata. Ndinokumbira kwamuri kuna Yesu Kristu, Jesu Kristu, kuti imimi rambai mune mwoyo wekubereka. Murambe muchiuya saizvozvi tichitaura, tichidzoredzana pfungwa nendangariro kuti aiwa apa iwa wafuna kufunga izvi, apa dewadai kona kunamata Kristu. Noti iye Mwari ngaakuchengetei, akuwedzerei makomborero kuramba panyika sekuuya kwamaita mukati menzvimbo ino. Tinotenda, ndifunga kumachechi uku emweya kumafaya vanobva vati I receive. Funga ndo zvinoita kana papa kumafaya kuma-anointing oil uku. Tati I receive papa, saka ini ndiri kuti nhasi uno nemunamato wamatiitira aiwa tinotenda mukomashoti. Zvakunzwisa mukomashoti, kuchechi maenda here muri kunzoo kana kuti zvazvekuti makuona Mwari manje mamunomu? Chii chinoita kuti kana munhu amukati meusungwa azive kuti chokwadi kudenga kuna Mwari? Nhau ripo ndiri panze inini ndasingaendi kuchechi. Saka inhau kuti inini ndandiri munhu anga achimwa doro ndiri panze ndichidhakwa. Saka machindangu vamwe vangu mabhuru vangu andaiwirirana navo vaiwanzombotora kuti ndomboenda kuchechi kuRoma. Saka taingoti tikapinda kana sevhisi, inini ndasinganyogara stereki, ndoti zvemachechi zvinopohwa, ndotobuda ndotoenda ndakutoenda kuBhawa. Ndosvika kuBhawa vakomwa mwangu anohondoana ndatova kumashopu, ndatotanga kutomwa doro. Wozi ndeitoona kuti zvishoko raMwari izvizvi zvangu zvakatongodhakwa zvinangana nebasa rese. Saka so far iye zvino ndakaona kuti iye Mwari munhu akanaka, akakosha, anochengeta upenyu hwangu kusvika pandiri nhasi uno, ndichirarama ndiri mukati menzvimbo ino kudai, ndigone kumutevera iye Kristu. Ndiri kumasuro kudai ndakarasika zingaiti, ndisingazivi kuti iye Mwari anonamatiwa nekutendwa, nekuti ndiye ane upenyu hwangu. Upenyu hwangu huri mukati mumaoko ake, ndiye nyakundichengeta. Kuwira kwaro nekubuda kwaro ndiye Mwari anondichengeta. Saka ndinokumbira iye Mwari kuti ngaarambe achindichengeta netsitsi neunyoro, achindibata andise mukati mumaoko ake sehwaya yake yakarasika, inova yakarasika yadzoka mukati medanga kuti igone kuchengeteka, ive nemurayiro mukati meupenyu. Ndizvo zvinhu zvandiri kunochema nhasi muno mukati meusungwa. Ndinoti iye Mwari ndiye wandakutevera kusvika nhasi uno, kusvika ndazozorora nyama nemweya zvaparadzana. Ndinoramba ndakashingirira chinamata iye Kristu. Saka pane mabasa emaoko amuri kuita muri panapa zvokuti amuri kumbokuvaradzai, ndazva muchiti hama dziri kushanyirai, asi pane zvamuri kuita izvozvo ndo zvikumbokubatsirai kuwanawo kasipo, kuwana chii zvokuti mushandise muri pano. Ndapi mabasa emaoko amuri kuita mukomashoti?
mabasa emaoko andiri kuita ndikuruka zvigubhu. Ndinogona chimwe chigubhu ichi ndo mabasa emaoko andiri kuita ndiri pano pajeri. Ndadzidza kuti mhosva haiparwi, ndosaka muchiona ndakabata ndichiita basa iri kuti ndiruke zvigubhu. Ndiwanewo kurarama ipapa apa, ndiwanewo sipo yekuwacha nekuti ndibatsirika ndiri pano pajeri. Ngokuti hapana paunganditi imimi mukauya pano sevhizita muchindiona ndakasviba ndakaita kunge chigunduru, hapana pamungambofara muchindiona ndakasviba saizvozvo. Asi ndinozamawo nepandinogona napo kuti ndiwane chinhu chokuti ndibatsirikane chingava chine sipo yekuwacha nekugeza. Ndo pandiri kurarama napo ipapa, ndosaka muchiona ndichiita basa ramaoko iri. Saka izvi zvigubhu zvinototengwa neshoro makadzinenge zida kudekoreta mba. Hongu vanotobvawo panze, vana mambo wangu mashefu angu andoendawo nazo vachinotengesa panze kuti ndiwanewo kubatsira zvinhu zvokubatsirika ndiri pano mukati meusungwa. Ndo vari kundishingisa kuti ndirambe ndakashinga ndisasiya chinhu chakadai mukati mumaoko angu. Saka ndo chandiri kukumbira kuna Mwari kuti inini ndirambe ndichingoitawo mubato wemaoko, ndiwane kusevenza ndichiitawo zvokuti ndiwanewo zvokugeza zvakasiyana siyana zvandinenge ndichichemerwa ndiri mukati meusungwa saizvozvo. Saka chigubhu izvi makatanga sei? Makabva kupanze muchizviona here kana kuti kuburikidza nasekuru eri yabo ndo vakakubatsirai kuti mukwanise kugona kusuruka zvigubhu izvi? Izvi panze ndasingazvizivi izvi. Ndakazvionawo ndiri muno mukati meusungwa vamwe vachiita, ndikati inini ndingakonawo here zvinoitwa nevamwe vana vavamwe vanhu nevamwe varume vakafanana neni, handingazvikoniwo. Ndibva ndatorawo changu chigubhu ndibva ndaendawo pane pasaidi paairuka, ndatanga kuona kuti achitondiudza kuti apa unodai svika ndigone kuruka zvigubhu. Sezvo iye zvinezvi ndatova siniya kutoruka zvinhu izvi. Ndakutodzidzisawo vamwe, ndatova ticha kutodzidzisawo vamwe kuti aiwa shamwari izvi zvinodai. Saka ndo mararamiro andiri kuita ndiri pano pausungwa. Saka zvinotora nguva yakareba sei kuti mupedze chakadai? Ichichi ndikuti kana 3 days chichapera, kana 2 days chichatopera. Asi kana iri tutaziwe hainombondichovhei. Sezvo ndichiwanawo type yemasaga ndichitaura namadzishe angu vachindigirawo masaga ndiwane kubatsirika ndiri pano mukati meusungwa. Sezvo varivo vakatichengeta takadai soti mukati meusungwa ndivo vana baba vedu mukati menzvimbo ino ndo vanotichengeta kusvika patiri nhasi uno, vachitidzoredzera zvakasiyana siyana. Kungava dzingava hasha vanotidzora mukati meupenyu kuti aiwa hapasha hadzidiwi muzukuru. Kana watadzira nemunhu waunenge watadzira naye ukatadza kuzwisisana naye, uya kwatiri utiudze kuti nyaya yamira so shefu wangu neuyu hatisi kunzwisisana, then vokutorai muri 2 vokukanzelai, ndo inonzi counseling pachirungu. Vanotikansela kuti aiwa iwe usadai, uyu hazvidi. Ndo makanzelo avanotiita tiri mukati meusungwa saizvozvo. Saka besides kuruka zvigubhu ndezvipi zvimwe zvinhu zvamunoruka nemaoko enyu? Pane zvimwe zvamunoruka zvisiri zvigubhu? Chero masponji ndinoruka futi. Saka isiri sipo yamuri kuchitengera mega, chii chimwe chamungati ukuziva chigubhu changu chekutanga pachakanotengeswa nana sekuru ndakatozotenga chakati kana ndiri panapa? Pane zvigubhu zvandakambotengesa inini, ndakabatidza mari yacho nayo iyoyo anova masipo, ndikakwanisa kutengawo hembe dzakuti ndipfeke ndiri mukati meusungwa. Ndo zvandakakwanisa kuti ndiite, ndiwo ndakapfeka, ndisafambawo mukati pamberi pemadzishe ndisina kupfeka. Sezvo zvipfeko zvichiwanika kunonetsa mukati meusungwa saizvozvo. Saka tinotongowanawo kuti ukaonawo chaviri wovharira mubhaketi, ukaonawo chimwe chaviri chamangwana wovharira mubhaketi, kusvikawo kana mari yacho yazokwana wozotengawo zvaunenge uchida. Hembe tinodzitenga kune vamwe vedu ava ndo vanoita kuti tive nekupfeka, nokuti vamwe vanenge vaine mavhizita vokupawo voti ndishama nema hembe yangu iyi ndikuda masipo akati, wototenga sipo hembe dziya wakutotanga kutopfeka. Newakutovawo umwe murume pane vamwe varume wakutoverengwa semunhu. Wozi kana wakashama upapa hauverengwi semunhu, vana kuti uyu anopenga uyu. Saka vandokutora sekunge uri benzi.
saziva kuti aiwa munhu apengi, munhu ari normal, munhu anoziva zvaanoita. Saka ndo mararamiro andiri kuita ndiri pano pajere saizvozvi. Toti nasuno takupai mukana wekuti zvichida vakakusungisai vanhu vekumusikana wenyu vaya vaona chirongwa ichi voti aiwa regai tiende kuwawa tinoona mukoma. Pane mashoko here amungade kuvaudza muchivaona pane zvese zvakaitika izvi? Mavaregerera here kana kuti hamusati? Pakutadza kwatakaitirana inini mupfungwa dzangu ndavaregerera zvose nepakati pemwoyo wangu ndinovaregerera kuti ivo vandidzidzisawo nzira yekufamba nayo sezvo ndava muKristu ava kuziva kunamata. Inini pache zvangu ndinovaregerera nokuti ivo munhu wenyama akangofanana neni, ndinovaregerera pane zvavakandiitira. Ndinoti iye Mwari ngaavachengete, avawedzere mazuva kurarama panyika, sezvo ndikazobuda mukati meusungwa pandinosangana navo ndivo nerespect kwavari, ndivakudze sevabereki vangu sezvo ndiri mwana wavo wavakazvara. Saka ndinoti varegerera pane zvese zvavakandiitira. Inivo pane zvandakavaitirawo ndinokumbira uregerero kwavari, vandiregerere pakutadza kwandakaita. Mashoko enyu ekupedzisa mukoma Ashford, takatarisa kuti hapana hama iri kuuya ichikuona inoda kuti havasi kutoziva kuti makasungwa. Mashoko enyu aminawo kuhama dzenyu ndeyekuti kudii? Mashoko andinawo kuhama dzangu ndinoti ivo kwavari ikoko ndinokumbira kuti ivo vauyewo mukati menzvimbo yeusungwa ndiri pano paHwawa, vauyewo kuzondiona ndiri pano. Kana ndine chandakavatadzira vauye tizotaurirana ndichivakumbira uregerero sezvo ndiri mwana wavo wavakabereka. Ndinoti ivo kwavari ivo ngavadzorewo mwoyo wavo sevabereki vangu nyakundibereka ndiri kugone kuva mukati kwekurarama mukati menzvimbo ino. Even nyangwe ndiri panze ndinoti ivo ngavadzorewo mwoyo wavo vandinzwisisewo kutaura kwandenge ndichinoita ndiri mukati meusungwa saizvozvi, sezvo vasingazivi kuti inini ndakasungwa ndiri pano paHwawa. Ndinokumbira kuti iyo vauyewo mukati menzvimbo ino tizotaurirana. Kana ndine chandakavatadzira tinzwisisane, vadzorewo mwoyo wavo, ini ndodzorawo mwoyo wangu. Navabereki vangu ndinovada singaiti, ivo vanofanira kuziva kuti inini ndiri mukati meusungwa saizvozvi ndichirarama ndiri pano paHwawa. Ivo sezvo vanofanira kuti vazive kuti mwana wavo anotadza mukati meupenyu. Ndinokumbira kuti vandiregererewo vauyewo mukati menzvimbo ino vachizouya kuzondionawo ndigone kutaurawo navo ndigarewo navo pasi, sezvo takagadzirirwa neRehabhu vachitidzora pfungwa nendangariro, vauyewo kuzondionawo mukati menzvimbo ino. Ndo mashoko andinawo. Makuda kubuda masara ne6 years mukoma, pane here zvamungade kuti pandichabuda zuva randichabuda pano paHwawa zvichida mangwana mushure mekunge ndabuda, zvamungade kuzopiwa nevanhu kuti vakubatsirei nazvo zvichida nana sekuru nana mbuya kana kuti ungoti seZPCS yese zvamunoshira kuti aiwa kana ndakubuda pamakore angu asara iwaya nemabasa makandidzidzisa muno ekuti ukazvigubhu usaperere muno, asi pandinonobuda ndava kunzoko ndinowanawo pekutangira. Zvamungade kubatsirwa nazvo tichipendera muzuva ranhasi chii? Chinhu chandingada kubatsirwa nacho ndechekuti pandinozobuda mukati menzvimbo inei ndinokumbira kuti vane vari panze vandibatsirewo, vandisimudzirewo, even ungava mubato wemaoko, vandisimudzirewo ndiwanewo kusevenza ndichigarawo navabereki vangu nemhuri yangu. Ndo zvandinokumbira vanikewo kundisimudzirawo pane zvese zvandenge chinobata uri mubato wemaoko, even ungava mushando vandikuridzirewo ndiwanewo kubatawo maoko kuti ndishande ndichishanda ndichitsvakawo mari. Nyange muri munomu izvezvi pasina ari kukushanyirai kudai, pane here angakwanise kuti ndinokwanisa hangu kubatsira mukoma nezvakati nezvakati pabasa ravo remaoko here? Pane zvamungade here zvingabve kana kumhuri yeZimbabwe zvavangakubatsirei nazvo muchiri panguva ino kuti mabasa renyu musazokanganwa muchiti shinda dzangu dzakapera kana kuti shinda dzangu handina? Pane here zvamungade kubatsirwa nazvo zvekushandisa? Zvandingada ipapo ndezvokuti masaga pano anotinetsei, saka ndikakwanisa kuwanawo makalasi zvakangosiyana siyana ndiwane kubatsirikana ndichiita basa remubato wemaoko, ndisadzokera kumashure ndirambe chindirira mberi. Even nyangwe ngazobudawo panze vawanizivo kuti mwana wedu ava neshanduko mukati meupenyu hwake, munhu ava kunzwisisana navamwe,
akugarisana vamwe mukutenda ndizvo zvandinoda kunokumbira. Tinotenda mukoma, ndingazoendeka ndisina kubata bhaibheri apa mandinamatira ndova ndaenda futi ndisina kubata bhaibheri zvingaita here? Hazviite. Ndingava ndaenda shuwa ndisina kubata bhaibheri kana chigubhu hachisi changu here, handisi kuenda nacho. Munongondipa kamuzosara muchipedzerana kana munozovarukira. Aiwa, tinotenda mukoma. Kuseka zvedu tiri pano kuti tidzore ndangariro sezvo tiri kuti musi kufanira kuramba muri mukona muchingoti hama dzangu hadzisi kuuya. Tisu hama dzenyu kana tatoya tombofara tombokanganwa matambudziko zvinhu zvese zvoenda mberi. Handii ndizvo? Kana masara muregera kusara muchishushikana zvikuru. Yakatambika jeri rinoita sei rinopera. Ndofunga pane vamwe vakatobuda imi muchingopinda, vamwe vachibuda, vamwe vachipinda, vamwe vachibuda. Inguva inenge ichita sei ichifamba. Tatozodzoka taakusangana hani manzoti ndo kumusha kwangu kumberi kwachirumanzuko kwahama uko. Totozosangana ikoko ndakutoti komukoma muri kuno mabuda makore aita sei afamba zvakare. Aiwa, ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndikutaura namukoma vangu vachiradza. Ndofunga chinonyanyoshungurudza ndechekuti pamafamily week akaiswa neZPCS hama dzamukoma chiradza hadzisi kutoziva kuti vari mukati meusungwa. Zvichida vamwe vanenge vachitoti zvichida hama yedu yakayambukira mhiri kuenda kuJoni, asi aiwa vari pano paHwawa Medium Prison. Kana kuine hama dzamukoma chiradza ngadzitibate tinokusvitsai paHwawa Medium Prison toona kuti pofambiswa sei muyanane nehama yenyu. Asi ndofunga muri kunzwa nyaya iyi kana muri kuiona kune vachaona nyaya iyi ndofunga muchanzwa kubatikana. Pese pavari kutaura vari kungotaura kuti hama dzangu dai dzandiregerera pane zvese zvandakavatadzira. Ndizive kuti kusauya vari kuziva here kuti ndiri pano asi vachiri vakabatikana kana kuti havasi kutoziva kuti iko zvino ndiri kurarama ndiri mukati meusungwa. Ndofunga vasevha 4 years vari mukati menzvimbo ino, vasara ne6 years vave pedyo nekubuda. Isu chatinongovakurudzira ndechekuti aiwa zvakaitika jeri rinopera, inguva inenge ichifamba. Vakapomerwa rape nemusikana wavaifambidzana naye tisingazozive kuti nyaya yavo yakanofambiswa sei nekuda kwokuti manzwa kuti mapepa aiprova kuti aiwa musikana haana kumbobvira abatwa uye haana kumbobvira arara nemurume. Tisingazozive hedu kuti mutemo unenge wakavatonga vakamira sei. Asika tisingakanganwa kuti hama yedu kana ichinge yakumbira kana kuti iri panguva yakaoma tinokubatsirana titambanudza maoko. Masaga mamanzwa mabasa avari kuita kuti aiwa ndikuruka zvigubhu zvandiri kutengesa zviri kutondipawo sipo, zviri kundipawo dzimwe mari dzekuti ndibatsirikane ndiri pano nekuti vanodawo zvinhu zvakasiyana-siyana. Vari pano vangadawo kukwesha mazino, vanotodawo maColgate, vangadawo chino, vangatodawo chino chavangashandisa pamazuva avagere pano. Kana kuine vanokwanisa kuti aiwa isusu hedu tinoona ichi neichi neichi tibatei zvakare tinokusvitsai kurehabilitation yekuno kuHwawa Medium Prison kuti mukwanise kuonana namukoma chiramba. Kana kune hama dzavo dziri kuona tibatei zvakare panhamba dziri kubuda pascreen apo tinokuudzai kwavari kana kuti munoshanya pano paHwawa Medium Prison. Moona hama yenyu zvinovarerukirawo kuti ndangariro dziite shoma. Asi kurudziro yatiri kupawo ndeyekuti vabereki kana vana vachinge vadanana zvisinei kuti mukomana anonwa doro, mukomana chitendero chake chakamira sei, siyai vana varoorane, vana vaite upenyu hwavo. Zvichida ramangwana atizive ndiye achava mukuwasha wemwana wenyu. Zvinozofadza here kuti mwana asvike 40 years muchiziva kuti ndimi makamurambisa nemukomana wake. Tiri pano paZim News BTTV Zita, ndinonzi Elizabeth Nyaguchiti Chesarai. Kana mutidi wanatambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe komori yeZimbabwe tinokumbira
mumwe mukana shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana